Atizanganeza. Pakaita chiedza. Pakaita chiedza. Rudo rwaJesu. Atizanganeza. Rudo rwaJesu. Atizanganeza. Era, era, era. Hallelujah. Amen. Hallelujah, Apostora. Amen. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Hallelujah, Apostora. Amen. Magarisika zvakanaka here? Chokwadi. Tine urombo kuti denga redu riri kubvinza. Ndo zvataireva paya chiti zvida kugadziriswa. Chokwadi. Mazvionera mega nai. Panoitika mutambo ndo pazvinobva zvaitika kunyadzisa. Asi nyangwe zvakadaro mutambo unoenderera mberi. Amen. Nekuti zvakanga zvakatarwa zvikanzi nezuva rino muzuva ranhasi, Sunday 23 June 2020, tichange tichiita mutambo wePaseka sezvazvakarayirwa mumagwaro. Ishe wakati, "Endai munondigadzirira pekutamba mutambo wePaseka patikadyire Paseka navadzidzi vangu." Chokwadi. Zvino mapurisita akataura saizvozvo, vakati, "Tikadyire kupi Paseka tine vana veJerusarema?" Chokwadi. Zvikanzi, "Aiwa, zvakafanira idyirwe mutemberi yaIshe mugore ra2020." Amen. Naizvozvo tinotenda mapurisita kuti ndo vachabata basa richange riri pano muzuva ranhasi. Chekutanga, tinokudza Mwari atisanganisa nyama nemweya zviri pamwe chete, ndichiti haleluya. Amen. Chechipiri, ndokudzawo mapurisita edu ari pano, nana baba vanokudzwa, vafundisi, vanyori, nekutedza zvigaro zvenyu muzita neropa raIshe Jesu Kristu, chiti amen. Amen. Ana amai, ndokukwazisai. Ana mai vanokudzwa, ana mai Rwadzano, nana mai vafundisi, mai maprista varipo, nana mai vanyori, ana saomwe, tinokukudzai mose, ana mai vose vari pano, nekutedza zvigaro zvenyu muzita neropa raIshe Jesu Kristu, chiti amen. Amen. Zvino mutambo uyu tisingade kudya nguva yakanyanyoreba, rikatizvisiyire kumaprista edu, ndo vachatanga basa, ndo vachavhara basa. Saka zvose zvichaitwa pane mapepa tichakupai, pane mutemo wakatarwa nemapurisita vachakuverengerai. Tipewo rwiyo rwenyasha vachisanogadzira. Ino mweya wababa, mweya, mweya wababa. Ah, mweya wababa. Wava mweya wababa. Wava kudenga mweya wababa. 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 Urege ubate basa. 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 Urege ubate Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya vanaomwana. Amen. Aiwa tinotenda Mwari nai. Ndingaiti Mwari panguva ino sezuva rakaropafadzwa naJehovha. Amen. Hazvinei kuti kuri kunaya nai. Amen. Jehovha vandiona zvakanaka zvakadai. Amen. Basa raMwari richiita sei richizobatwa. Saka toda kukudza Mwari panguva ino nemukana wavatipa kuti tigone kurumbidza Mwari. Nai saka musabatikana naye nekuda kwewedha naye nekuda kwemvura iri kupinda naye vamwe vanhu vagona kuti baba para Mwari nekuda kwekuti muri kunaya Amen. mukazodyira kuita sei futi kurohwa naye saka kutonaya kuri kutoita mvura ichitodai kuda Mwari zvakatoita sei zvakatonaka Zvakaringana. Jehovha vari kutofara naizvozvo vakunda ndevavo kuuya patemberi yani yaMwari ndozvada Mwari izvozvo haleluya. Amen. Kutonga kwaMwari kwakarurama. Saka musatuka Mwari. Muchiti aiwa kwanaya, waikwanaya. Haleluya. Amen. Kwete naye. Mwari vatoona zvakanaka. Vatokunda ivo kuuya patemberi yani. NaMwari ndo vatendero. Chokwadi. Amen. Saka saka ndoda kukudza Mwari zaro hana dzenyu panguva ino ndotenda kuti vanhu vese vareurura zvose vasati vapinda mutemberi yani yaMwari musawana zvamunosirira nekuti munenge makutozozvipa mhosva kana mukanzodya muviri waMwari nekumwa ropa rake makabatikana. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Saka zaurai hana dzenyu panguva ino, farirai basa riri kuitwa pano nekuti basa iri Mwari vakatoritendera, izvozvo vakatoritarisa. Haleluya. Amen. Saka chimwe chinhu futi musachamisika nenhamba yevanhu nai, takatowanda chaizvo, takatodai. Rangarirai kuti Ishe akadyisa vanhu vangani? Amen. Iye Ishe wedu akadyisa 12 chete. Haleluya. Amen. 12 ndo vaakadyisa. Saka iye imi makatowanda, makatodarika 12. Haleluya. Amen. Saka nhamba ngaisa musabatikana nekuda kwenhamba. Haleluya. Amen. Tikaona Mwari. Amen. Saka totenda Mwari saizvozvo. Regai tigopinda mumagwaro nai. Ndizvo kuti Ishe vari kuti chii. Haleluya, haleluya. Amen. Iyi ndo pasika yedu nai. Nekuti gore rino ranga risina kumira zvakaita sei? Zvakanaka. Ranga risina kumira zvakanaka. Haleluya. Amen. Ndotenda kuti munhu wese ari kuriziva gore rino nai. Kuti rakamira sei. Haleluya. Amen. Amen. Saka tinokwanisa kuita kuti tiite pungwe tozodii tozotaura kuti zvinganetsa nai nekuti nguva ndo yaenda nekuti mutambo wayaitwa nange wadaitwa muna April kare. Haleluya. Amen. Saka iko tinotazoita munani muna June 9 taingopa madheti madheti tichazoita dheti rakati but nekuda kwezvinge zvichiitika. Haleluya. Amen. Tanga tisingakwanisi asi totenda kuti Mwari iko zvinova kutitendera. Amen. Haleluya. Amen. Saka tatiregai tipfudze chikwereti chikunani kuna Mwari nekuti dai taramba tichingoverengera yazopedzisira yamhaka kunani kuna Mwari. Haleluya. Amen. Saka zvofanira kuitwa gore negore. Gore hatifaniri kudarika tisina kusangana nemuviri waKristu nekumwa ropa rake. Haleluya. Amen. Ndo zvakazisarai muchiita izvozvi zvi muchindarangarira. Haleluya. Ndichazama kuti ndimhanye nai nguva dzini ndo dzaenda nai. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Tamboti noretswei tasvika panapa mangwanani chaivo but makii pasina. Haleluya. Amen. Saka makii toona makii pasina. Dai tatokurumidza nai. Amen. Tikatombogara panze pamakii ari kwaba mufundisi ari kupi akasingazi hapana munhu akaidza kwakune chi kwakune makii saka tiregererei. Haleluya. Amen. Saka basa raMwari munoona zvazvinoita ritori basa chairo kugadzira kugadzira kwakaitwa mutambo uyu. Haleluya. Saka toda kutenda vana amai vana amai. Haleluya. Amen. Ngairimbowatenda nai. Amen. Vana amai vakaita basa chaizvo. Vaomberere maoko. Vana amai vamunoona ndakaona umwe chete nekubatana ndo zvakanaka pakuita sei pakunamata. Haleluya. Amen. Hatini munoona zvavakaita izvi zvakaitwa nemaoko avo. Haleluya. Saka tokudza Mwari kana tina namai vakadai vanosvikaira pabasa rani vanosvikaira pabasa raJehovha kana vachiitira kana vachiita zvakadai izvi havaitire vanhu asi kuti vanenge vachiitira ani vanenge vachiitira Mwari. Haleluya. Amen. Saka ana amai tinokutendai, rambai makadaro, Jehovha akusimbisei murambe makabatana muchiita basa rani raMwari. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka tinotenda saizvozvo. Saka regai tinzwe kuti shoko raMwari riri kuti chii titate basa redu nai. Ndozvinoita tinonokei nekuti kune vamwe vaita sei vakandekati pamwe vamwe vagona kunonoka. Chiwedzero mutambo uyu wakanzi mofanira kumirirana. Haleluya. Amen. Wakanzi mofanira kuita sei? Kumirirana. Kumirirana. Haleluya. Amen. Watofara nai. Saka regai ndizomunyori kuti shoko raMwari kuti shamwari famba nai. Nguva dzadai. Haleluya. Tsamba yedu ichavhura basa tinoiwana kubhuku yaRuka 22. Yes. 7 namba mukati. Yes. Mavara makuru aripo. Yes. Paseka nechirayiro. Paseka nechirayiro. Verengai nai. Vhurai mabhaibheri kana munawo. Nai, tifambidzane. Nekuti hatidi vanosarira kumashure. Haleluya. Amen. Hatidi vanosarira kupi? Kumashure pabasa raMwari. Haleluya. Amen. Saka vose vari mabhaibheri, vhurai mabhaibheri enyu. Haleluya. Amen. Vana baba kana mabhaibheri akawanda iriko mamwe kuna amai nai ndoona ndingiri ndoona mufundisi na namunyori mune mabhaibheri yavo mapa rimwe pamapurisa. Okay. Haleluya. Amen. Saka Mwari vanoda kuti basa raMwari rifambe zvakanaka sezvavakareva panyika ino. Vakati vakomana sarai muchinamata, asi kana asi zvakakusiyai kuti munamate, sarai muchiita paseka nechirayiro. Itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Amen. Hakuna murayiro unopikisana nezviripo pano. Amen. Haleluya. Amen. Izvi ndo zvakatenderwa naIshe kuti ngazviitwe gore negore. Haleluya. Amen. Gore ramwari. Amen. Saka dai gore rapera tisina kuita zvakadai taizopuwa mhosva tisu. Amen. Haleluya. Mhosva yaizopuwa ana baba. Imimi munenge musina mhosva imi yamunenge munayo. Haleluya. Amen. Gore ramwari. Amen. Saka ndozvakarerwa naIshe nguva yaakaenda. Chokwadi. Nazvino ari pano basa iroro rakatotariswa. Haleluya. Amen. Saka musatora sedambe. Haleluya. Amen. Musatora basa iri sechii? Sedambe. Sedambe. Haleluya. Saka adii munyori fambai. 7 namba yoti. Yes. Zvino zuva rezvingwa zvisine mbiriso rakati rasvika. Zvino zuva rezvingwa zvisina mbiriso ratosvika. Rakafanira kubayirwa paseka naro. Rakafanirwa kuti ribayirwe paseka naro dhora nhasi. Haleluya. Amen. Ndipe nguva nai. Ndipe nguva. Ngatimhanya munyori. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Rugare ramwari. Zvimalolipop. Asi nekuva kwenguva zvichapinda hazvo muchi Muropa. muropa ndokudza Mwari. Nekuti basa raMwari ringe richifamba ndochireva kuti vanhu vanoda Mwari anorozwa. Amen. Vanhu vanoda Mwari chaizvo. Haleluya. Amen. Vabuda kuchinaya muchidi kushingairira kuda komana dai tashingaira tagonera Mwari kuti nezuva rekupedzisira tikozowana chi korona. Chokwadi. Nhaka. Haleluya. Amen. Kwete korona iyi iri kuuraya vanhu. Covid. Haleluya. Amen. Ndo mubayiro wandiri kutaura kuti akomana shingirirai mugozowana mubayiro weupenyu husingaperi. Haleluya. Amen. Amen. Zvikoro Mwari. Upenyu hwekuti munhu unenge wava kuzonorarama ikoko haucha hakufiwe hakuna nzara. Ndo ndo mubayiro wacho watiri kutaura. Haleluya. Ndo korona yacho. Zvikoro Mwari. Amen. Iyo upenyu husingaperi. Hakuna kuchembera, hakuna nzara, hamuende kumabasa. Ndo zvatiri kushingairira tiri pano. Chokwadi. Zvikoro Mwari. Amen. Ndosaka Ishe akati zvinhu izvi ngazviitwe. Saka zuva rezvingwa zvisina mbiriso ratosvika. Haleluya. Amen. Kare taimboita 7 days nani? Iko zvinoita kunota kuNew Testament Jesu haana kumbogara 7 days. Ane vadzidzi vake. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mazuva matatu akakwana. Ndo akaitwa naIshe waye. Haleluya. Amen. Ndorora Mwari. Amen. Saka Friday, Saturday, Sunday achimuka Ishe. Haleluya. Amen. Ndorora Mwari. Amen. Saka zuva racho ndora nhasi vana vaMwari. Saka tinotenda kuti vanhu vose vareurura zvose zvanga zvichivanetsa. Haleluya. Mazuva matatu ndotenda kuti mazuva matatu atakapuwa. Ndotenda kuti vanhu vakazama kubata murayiro waMwari nai. Zvose zvanga zvakanzi vanhu vasadya ndinotenda kuti vanhu vakaita saizvozvo. Haleluya. Vakakundwa vanga vachireurura. Haleluya. Amen. Rugare raMwari. Baba. 8 number. Yes. Akatuma Petro naJohani achiti, Akatuma Petro naJohani achiti, endai endai munotigadzirira paseka kuti tidye. endai munotigadzirira paseka kuti tidye. Iyo yatogadzirwa iyo iyo. Haleluya. Ishe ndo zvakatituma. Haleluya. Unorarama. Ishe ndobva ati vakomana endai muigadzire. Haleluya. Amen. Ndo yatogadzirwa iyi. Haleluya. Amen. Asi vari kuita zvinhu zvino zvemishonga kana kuti chii aiwa zvingori simple. Haleluya. Zvinhu zvaMwari hazvisi zvekuti vanhu zvingori simple. Haleluya. Unorarama. Haleluya. Haleluya. Fambai. Nine number. Yes. Vakati kwaari, Yes. Munoda kuti tigadzirire biko? Voda kuti tigadzirire biko nhai varume. Haleluya. Ishe achituma vakomana vana Petro nana Johani ndo vakatozobvunza Ishe kuti ko nhai Ishe munoda kuti tigadzirire kupi? Haleluya. Famba ichizo Ishe akati chii? Akati kwavari, Yes. Tarirai, Tarirai. Kana mapinda muguta, Kana mapinda muchasangana muguta, nomunhu akatakura chirongo chemvura. Muchasangana nemunhu akatakura chirongo chemvura. Tevere iye kumba kwaanoenda. Teveraye, fambai naye. Fambai, fambai, fambai. Muti kumwene wemba, Muti kumwene weimba, Mudzidzi unoti kwauri, Mudzidzi ari kuti kwauri, Imba yavaeni iripiko? Imba yevaeni iri kupi? Mandingadyira Paseka navadzidzi vangu? Mandingadyira Paseka navadzidzi vangu? Mubvunzo. Haleluya. Zvino isu takaipuwa ndo imba yacho iyo ino mutemberi yani? YaMwari. YaMwari. Ishe vakaona kuti zvakafanira kuti tiitire muno mutemberi yani? YaMwari. YaJehovha. Haleluya. Amen. Saka imo muno ndo mairi kutodyirwa kukudyirwa muviri wani waIshe Kristu, waIshe wedu Jesu Kristu, nekumwa ropa rake. Haleluya. Amen. Ndoreva Mwari. Famba. Uchakuratidzai imba huru iri kumusoro. Ndopatingatoratidzwa naIshe ipo panapo arume kuti itirai ipo pano pakereke. Babai. Yakarongedzwa. Yakatorongedzwa nechekare. Gadzirai ipapo. Tatogadzira kare. Babai. Vakaenda vakandowana sezvakanga avaudza. Haleluya, haleluya, haleluya. Vakagadzira Paseka. Haleluya. Sokugadzira kwayataitwa iko pano. Ndoreva Mwari. Ndozvavaite ngoita izvozvo. Vana Petro nana Johani vari kutaura vakomana vakaenda kudenga ko vatoriko izvozvo. Vanga vangoita semi seizvozvo. Haleluya. Amen. Rivarana Mwari. Amen. Vana Peter vari kutaurwa ipo panapa vakanga vachifamba naIshe. Vakanga vakangoita sezvamba sezvatikangoita izvozvi. Amen. Vaitoona ivoona mvura vachitoshingerera basa raMwari. Haleluya. Amen. Rivarana Mwari. Vaitonzwawo nzara yamunonzwa iyoyi. Haleluya. Amen. Vaitoriwo nemhuri dzamunadzo idzi. Haleluya. Rivarana Mwari. Asi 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 zvavakanga vachinzi naIshe vaiteerera Ishe. Ishe akati vaite zvakati vakanga vachivateerera. Haleluya. Rivarana Mwari. Imbira Jehovha. Kudenga. Farirai basa riri kuitwa pano, farirai Jehovha nekuti ndoo zvichazoponesa mweya yenyu nezuva rekupedzisira. Haleluya! Kunenge kuenderana naamai nanababa, asi kuti unotoshingerera uri wega. Unoona Mwari sekushingerera kwamuri kuita ikoku. Haleluya! Sezvo ndamboreva ndikati vakomana vakafamba kare ndozvo vaitoshingerera basa raMwari, ndosika vakaona umambo hwaMwari. Haleluya! Amen. Haleluya! Dai vasina kutoshingairira basa raMwari, dai vasina kutogowana umambo hwaMwari, asi kuti vakanga vachitoshingairira. Haleluya! Vaitoendawo kumabasa, vakanga vane mhuri. Haleluya! Vaitotsvawo nezuva, vaitonaiwawo nemvura yamuri kunaiwa nayo iyi, vachiita basa raMwari. Saka nhau inenge iripo ndeyekutsungirira kuita zvinhu zvaMwari. Haleluya! Gore raMwari. Vaitoriwo nenhamo vana Miriyemu mai Munyori. Haleluya! Gore raMwari. Vana Miriyemu vana Dhokasi vanga vachishandira Mwari, vaitoshungurudzikawo sezvamuri kuita zvana amai. Gore raMwari. Asi nhau yanenge iripo, vakanga vachitsungirira pazvinhu zvaMwari, ndosika vakakunda nyika. Gore raMwari. Nyika inombokundwa sei? Nyika inokundwa nekuita zvinhu zvakanaka, nekutsungirira pazvinhu zvaMwari. Haleluya! Nekushingirira kuita zvinhu zvakanaka, izvo zvinenge zvichida Mwari ari kumusoro kudenga, kwete zvinoda vanhu. Haleluya! Amen. Saka nemiwoshingirira, nemiwoshingirira kuita basa raMwari, moriita zvakanaka nemwoyo wese. Haleluya! Amen. Kungozowanawo nhaka yekumusoro kudenga. Musachandira pasina chamwari. Yofamba, hausofamba, famba chero chako. Haleluya! Vanhu vada kuenda. Zvino nguva yakati yasvika, Zvino nguva yatosvika. Haleluya! akagara pakudya navapostora. Tichagara pakutodya ipo panapa. Akati kwavari, Pane zvichataurwa. Haleluya! Panguva yamuchadyiswa muviri waIshe nekumwa ropa rake. Fambai. Ndakanga ndichida zvikuru kudya Paseka iyi nemi ndisati ndatambudzika. Ishe sezvaakanga achida kudya Paseka ine vadzidzi vake asati atambudzwa. Fambai. Nokuti ndinoti kwamuri, Nekuti Ishe ari kuti kwatiri, handichazoidyi kusvikira yaitika muushe hwaMwari. Haleluya! Ishe sezvaakangodya Pasika kamwe chete ndikafa. Gororoma. Amen. Gororoma. Akangodya kamwe chete, tobvaita serake. Akaenda. Kanzi handichazodyi futi kusvika yaitika mushe wani? WaMwari. WaJehovha. Haleluya! Amen. Muri kufare? Yeah. Gororoma. Amen. Musasunga zviso nai. Vanhu vanosunga zuva rimwe mibani yaMwari, munoudza mweya yakaipa mutemberi yani yaMwari. Haleluya! Amen. Nekuti Satani manotoungana vana vaMwari naye haasi kufara nebasa riri panapa. Haleluya! Amen. Ruoko ruchatipandukira ruripo. Haleluya, haleluya, haleluya! Amen. Ndoraroma. Amen. Satani haatofari ndavaimbori kudenga. Anoziva kunaka kwakaita kudenga, anoziva upenyu hwakanaka nekuti akambougara paakanga ari mwana waMwari asati apanduka. Haleluya! Amen. Saka aripo pakukanganisa iyemi musati maendako, musati mambogona. Haleluya! Amen. Iye anoziva upenyu huchagarwa nevanhu, ndava akambougara nechekare Satani. Saka angoripo badzi pakukanganisa kuti iyemi mukundikane parwendo rwamuri. Haleluya! Kuti musasvika, nekuti anoziva kuti upenyu hwakanaka huchagarwa kudenga nevanhu ava. Saka regai ndivapinganidze pinganidze kuitira kuti vadonhere pasi, kuitira kuti vakundikane, vakundwe nenyika iyo inoi. Haleluya! Ndo basa rake bani. Saka kana iyemi mukamutendera, anouya kupfekai. Satani hauika, haasati akubuda kunzi akunyatsoonekwa kunzi uyo Satani uyo. Haleluya! Asi kuti Satani anouya kupfekai. Ane simba rokupfeka mumwe. Mweya wakaipa unouya wokupfekai. Fesi yenyu ndakaitarisa ndikaiteza ndobva ndaziva kuti ah, uyo ichi ndicho chaicho ichi chakagara. Haleluya. Amen. Ndobva ndaziva kuti apa Satani chagara nekuti hauya achimira padhoo apo obva ati ndini Satani ndauya. Anotouya opfeka mumunhu action yaunozoita. Haleluya. Kubva ipapo ndopatenda kuziva kuti apa Satani atouya. Haleluya. Kana vari vaya vanoziva kudhila naSatani chazviya vanenge vatoziva kuti ah, uyu watava muedzo ndokona kunyengetera. Haleluya. Ndonoma. Saka angoripo badzi panhau yekuti avhirikidze vana vavanhu kuti vasazosangana kuti vasasangana nezvinhu zvakanaka. Nekuti anozviziva kuti kudenga kune zvinhu zvakanaka. Shoko raMwari ndozvarinoreva kuti akomana kune nzira dzendarama kune nzira dzendarama kumusoro kudenga. Haleluya. Zvino akatora mukombe akaonga. Zvino Ishe sezvaakatora mukombe akaonga, nesuwo tichatora mukombe uchaongwa. Haleluya. Baba akati, yes, tora ichi, tora ichi mugovane pakati penyu, zvichagovanwa pakati penyu, nokuti ndinoti kwamuri, nekuti Ishe ari kuti kwatiri, kubva zvino handichazongonwizve zvibereko zvemuzambiringa kusvikira ushe hwaMwari hwasvika. Famba, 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 famba. Akatora chingwa, Ata akatora chingwa, Ishe sezvaakatora chingwa, akaonga, Akachionga, akamedura, akavapa, achiti, ichi muviri wangu unopiwa imi, Ichi ndo muviri wose uchapiwa kwamuri. Itai izvi mugondirangarira. Itai izvozvi gore negore muchirangarira Mwari. Nokudaro Haleluya. Ndinoreva Mwari. Amen. Mairangarira Mwari here? Munorangarira Mwari here? Ndibvunze bvunzo ngondiseti. Haleluya. Amen. Ndozvikati itai izvi kana muchizviita muchindirangarira. Tichirangarira chii? Kutambudzika kwakaita Ishe wedu achitifira kuti tizowana upenyu, kuti tizi vana vaMwari, nekuti takanga tisiri vanhu. Tozoreva shoko raMwari. Zoreva Mwari. Takaitwa vanhu nekuda kwaJesu. Haleluya. Ndobva Jesu atifira, ndobva tawana upenyu husingaite sei? Husingaperi. Haleluya. Famba shamwari, famba, famba. Nokudaro wapedza kurayira, akatora mukombe, Akatora mukombe, akati, akati, mukombe uyu isungano itsva muropa rangu roteurirwemi. Mukombe uyu isungano itsva muropa raKristu. Haleluya. Zoreva Mwari. Rinoteurirwa kwamuri yemi muri pano. Haleluya. Ndo uri panapa. Uchatorwa kwamuri nai kana nguva ichiyakwana. Ndo sungano itsva muropa rani? RaKristu. Famba shamwari, famba, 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 famba. Asi tarirai, Asi tarirai. Ruoko rwaiye unondipandukira runeni patafura. Haleluya. Mhandu dzitoripo here? Haleluya. Amen. Panoitika mutambo wakadai pashaiko mhandu dzenge dziri chii? Dziripo. Dziripo, nekuti Judas akatombopanduka. Haleluya. Saka musabatwa nemweya wekupanduka wanambotaura paya. Ndikati musatendera Satani kuti aite sei? Satani akupfekei, nekuti mumwe munhu auna kutopfekwa nawo iko pano. Akatotanga kutoshora basa rekuti babapi ipo pano. Izvo ndisatani anenge atopfeka munhu. Haleluya. Ndikataura Mwari. Chekuti haa, iwe ungatedzerere zviri kuitwa zvii izvozvi? Makenduru zviri kuitwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Gore nomwe. Amen. Ndozvoda Satani obva akuvhara maziso. Amboona zvoda Satani, anokuvharai maziso kuti musaona zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvakanaka zvobva zvaita kunge sezvisina kunaka. Haleluya. Ende imimi muzviva muchitoona, motoona hatu makenduru chete tinongoti ngai ngai. Haleluya, haleluya. Wabvisirwa mweya, wabvisirwa maziso omweya ekuona kuti akoma zvinhu zviri kuitwa izvi zvikuru. Haleluya. Gore nomwe. Saka ngwarai kuti Satani asakupfekai, musapanduka kobva mapandukirwa naMwari. Haleluya. Shamwari, yofambe, hatina ngozi. Nokuti Mwanakomana womunhu unoenda hake Nekuti Mwanakomana womunhu sezvaakaita sezvaakatemwa, Yes. asi une nhamo uyo unopandukirwa naye. Yes, fambai. Ipapo vakatanga kubvunzana, ndianiko kwavari ungaita chinhu icho? Yes. Haleluya, haleluya. Saka ivai vanhu vakasununguka. Haleluya. Mufarire zviri kuitwa ipo pano. Zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, Zvakanaka kunamata. Vanotenda zvakanaka kunamata, Aiwa, zvakanaka kunamata, Varurai Jehovha. Vanotenda zvakanaka kunamata, Imbirai Mwari. Aiwa, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata. Zvakanaka. Zvakanaka kunamata, Zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka, zvakanaka kunamata. zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka. Zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata, zvakanaka kunamata. Zvakanaka kurongeka, Zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka, zvakanaka, vana baba, zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka, zvakanaka, vana mai, zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka, zvakanaka kurongeka. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Zvakanaka kurongeka vana vaMwari. Vana vamai ndambotaura ndikati vakarongeka. Haleluya. Zvakangonaka kungorongeka so. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuva munhu akarongeka, munhu akaita sei? Haleluya. Munhu anoziva zvaanoita. Haleluya. Anoziva kuti akomana handikwanisi kurarama ndiri ndoga, asi kuti ndotoda Mwari muupenyu hwangu. Ndofanira kuita zvinhu zvakanaka. Munhu akarongeka, munhu akaita sei? Anoita zvinhu zvake nenguva, akomana. Haleluya. Amen. Chitarara ndo chinonzi cheramwena nekuti mvura zhinji ichauya. Haleluya. Uye munhu akarongeka iyeye anoita zvinhu nenguva, anoita zvinhu achirangarira ramangwana. Haleluya. Amen. Kuti vakomana regai ndinamate, nekuti Ishe akati vanhu ngavanamate. Ishe akati achadzoka, saka regai ndinamate. Haleluya. Ndiye munhu akarongeka iyeye. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndo zvakanakira kunamata ana baba nanamai. Haleluya. Amen. Mukanamata Amen. munochengetedzwa naMwari. Ishe anokuchengetai. Amen. Ishe anokuitirai zvakanaka, anokuudzirai mazuva ekurarama panyika. Haleluya. Amen. Mukaitira Mwari zvakanaka nguva dzose, muchimufadza, muchimuitira zvakanaka, anokuwedzerai mazuva ekurarama. Vamwe vachifa, imi muchisara muchengeta vana venyu ava vachiri vana vadiki, vagokura, vagozorora, mugozoona vazukuru vavo mungoripo badzi. Ishe kuchengetai, asi ndokunge muchiita zvakanaka zvinoda Mwari ari kumusoro kudenga. Aleluya. Muchitya Mwari. Aleluya. Mukagona izvozvo badzi, nekuti arudo, muchiitirana rudo. Aleluya. Rudo ndo rakanzi runofukidza chiko? Zvinhu zvose. Aleluya. Muchinamata Mwari, ndikorara Mwari. Vana vamai, ndinotenda chaizvo naizvo. Itiramai mune rudo rwama, ngazvirambe zvose, famira naye. Aleluya. Ndikorara Mwari. Zuva chete nana baba futi. Aleluya. Ndo runonzi rudo naye, muchibatsirana mukuita seiko? Mukutambudzika. Aleluya. Ndikorara Mwari. Ndo zvinoda Mwari izvozvo. Famba iwo, iwo famba. Haleluya. Yakumbirwa nemuparidzi, bhuku yaJohani chapter 6, mavara makuru aripo, Jesu chingwa cheupenyu. Aleluya, aleluya. Saka Ishe paakaenda akangodyisa 12 badzi, vakanga vakatowanda iva. Haana kuda kumirira nyika yese kuti aregai ndikokeredze nyika yese, ndine ndadyisa nyika. Akadyisa 12 badzi. Aleluya. Saka ndo nhau yatiri pano ino ikudzwa komana, Jesu ndo chingwa cheupenyu. Aleluya. Jesu ndo chingwa chipenyu. Nai. Jesu ndo chingwa chiko cheupenyu, ndo chingwa cheupenyu. Haleluya! Ndosaka pamazuva aya makanzi imbomira kudya chingwa chekumasomalia chine mbirisi. Aitinhava kuti mubve mare chingwa hachina kurambidzwa kunzi chidyiwa. Haleluya! Changonzi chisadyiwa pamazuva epasika basi. Pamazuva iwayo ndo akanzi murege kudya zvingwa zvisina chii zvisina mbirisi. Haleluya! Asi nhasi tichingopedza nhasi ibvai madya henyu. Haleluya! Munenge masura. Amen. Haleluya! Asi kwamazuva matatu iwayo hazvaibvira kuti muite sehenyu mudye. Haleluya! Amen. Haleluya! Kwete kusungirira vanhu muchati musadya chingwa musadya. Haleluya! Haleluya! Zvinongoitwa pamazuva epasika basi nekuti ndo zvinoda Mwari izvozvo. Famba iwo. Toibatira 47 namba mukati. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Zvirokwazvo, zvirokwazvo Ishe ari kuti kwatiri unotenda une upenyu husingaperi. Anongotenda badzi, anongotenda ane upenyu husingaperi. Haleluya, haleluya. Vana amai maibata vhesi yachii iri pachii? Ndizvozvo. Mune mabhaibheri havana? Alright. Saka chiteererai shoko raMwari nai muzoti shoko raMwari kuti chise vese vasina munoteerera minyori ndotatina vanyori vakangwara kudai. Aleluya. Amen. Vanokurengerai zvakaita sei zvakasimba. Aleluya. Amen. Nekuti vanenge vakatozadzwa nemweya wani wamwari. Aleluya. Kuti vape vanhu shoko rakaita sei rakanaka. Irori shoko ndo richakuponesai. Saka tererai shoko vana amai nana baba, mutende kushoko raMwari. Tendai kushoko raMwari zvikuru sei. Jerusarema ndoti tendai kushoko. Aleluya. Amen. Wangu kubatsirwa munobatsirwa henyu nemaprofita tinawo, asi zvikuru sei tendai kushoko raMwari nekuti ndo richasara nezuva rekupedzisira. Rogara nousingaperi. Aleluya. Amen. Ndo rinokuponesai shoko raMwari. Aleluya. Pamakanga muri palockdown, maprofita akanga ari kudzimba dzavo, vaita dambudziko raMwari, mukaita dambudziko muprofita anga ari kumba kwako, iye ari palockdown. Aleluya. Saka zvakanakira munhu anotenda kushoko raMwari, anoziva kuti nhamo kana ichinge yauya mumba, ndobva ndapfugama ndonamata, ndonyengetera, Ishe anondipindura. Aleluya. Muprofita hapo. Saka tinokudzidzisai chinonzi kunamata chaiko chaiko. Aleluya. Kuti kunyange ipo panapa mukazosara musina maprofita, muchingozvinamatira badzi muchitenda kushoko raMwari, zvinhu zvofamba zvakanaka. Aleluya. Yaitori test iyo yai. Tomboparadzaniswa mune mwagera kumba kwake. Wombourwa nedambudziko shamwari. Muprofita hapana anokupa munamati. Ndakuona kuti unoita sei, Mwari ada unoita sei. Chinotanga kumbouya mumwe mako chii? Aleluya. Unopuka manje kuchinamata. Yaitori test iyo iye. Aleluya. Ngoreno mwana. Kwanzi vanhu vanga vajairira vakatoziva kuti hari katika dambudziko muprofita ariko kuchechi. Aleluya, aleluya. Amen. Ndinyangoita dambudziko chete. Murisa baba mashini variko ndanovaona. Aleluya. Ngoreno mwana. Ngara mulockdown. Zvino vanhu vaMwari vakanga vakambonzi lockdown kuziva dzavo. Aleluya. Amen. Sezvoreva shoko raMwari chiti remekedzai vatungamiri venyika dzenyu. Aleluya. Ngoreno mwana. Saka makapona sei vana amai pamatambudziko avo amakanga munawo? Mainyengetere. Ha? Mainyengetera rai ndotenda kudaro. Saka kwadzosati tenda kushoko raMwari nekuti ndo richasara roga. Ndo richakuponesai. Ndo richaponesa mwenyu. Iwo famba iwo. Famba. Ndini chingwa cheupenyu. Jesu ndo chingwa cheupenyu. Madzibaba enyu akadya mana murenje. Madzibaba enyu akadya mana murenje panguva yaMozisi asi haana kurarama. Nanhasi vakafa. Aleluya. Amen. Vakadya mana murenje asi vakafa. Havana kumuka. Izvozvi vakafa. Mumwe munhu anototenda kwavari, anototenda kuvadzimu izvozvo vakafa achitendwa nemunhu akafa kuti munhu akafa ngaanditungamirire. Hakuna zvakadaro. Aleluya. Yoroma vadzimu chii chii chinobonzi vadzimu? Aleluya. Mweya yawakafa, mweya yawakafa kare ndo inotendwa nevamwe kunzi ava vadzimu vangu vandiita zvakanaka. Kurasika kwevana wana famba chamwari. Icho ndicho chingwa chinoburuka kudenga. Ichi ndochi Jesu ndochingwa chakaburuka kudenga, kuti munhu achidye arege kufa, kuti mugone kudya chingwa chimurege kufa. Ini chingwa chipenyu. Jesu ndochingwa chipenyu chakaburuka kudenga, chakaburuka kudenga. Kana munhu akadya achidya chingwa ichi, kana munhu achidya chingwa ichi, uchararama nekusingaperi, achararama nekusingaperi. Chingwa chandichapa, aleluya, aleluya, nyama yangu uye upenyu hwenyika. Aleluya. Ndokufira kwakaita nyika iyi, ndokufira kwakaita Jesu achifira nyika. Aleluya. Amen. Tikareva chingwa chatakapuwa ndo muviri waKristu paakarovererwa pamuchinjikwa kuti tibve vanomwa. Aleluya. Amen. Tikareva. Amen. Aleluya. Amen. Saka Ishe ndo zvaanoreva, anoti ane paanoti anongodya muviri wangu achararama nekusingaperi. Madzibaba akadya mana murenje asi akafa, asi anodya muviri waKristu, anongodya chingwa ichi achararama. Gorano Mwari. Amen. Fambeiwo. Zvino vaJudha vakakakavara pakati pavo vachiti, munhu uyu ungatipa seiko nyama yake tidye? Asi vamwe venyu vakakakavara pakati penyu ipapo kuti vakomana, ko tingadya seiko muviri waKristu? Tingadya nyama yake sei? Aleluya. Jesu akati kwavari, Asi Jesu zvazvo mweya. Aleluya. Gorero Mwari. Nhau yaitaurwa naIshe Jesu yakanga iri yespiritual, yemweya. Aleluya. Asi ivo vakanga vari venyika, vakanga vari venyama, havana kunzwisisa kuti Ishe aiti chii. Aleluya. Amen. Paiti chingwa chandichapa inyama yangu kuti huve upenyu hwenyika. That is a spiritual thing yaitaura, yaitaurwa naIshe wedu. Aireva kurovererwa kwaakaitwa pamuchinjiko. Arerwa pamuchinjiko, vanhu vobva varegererwa kutadzwa, nyika yobva yagezwa. Aleluya. Gorero famba chamwari. Zvirokwazvo, zvirokwazvo, ndinoti kwamuri, Zvirokwazvo, zvirokwazvo, Ishe ari kuti kwatiri panguva kana ino, musingadyi nyama yomwanakomana womunhu kana tisingadye muviri waKristu nokunwa ropa rake, kumwa ropa rake riri panapa, hamuna upenyu mamuri. Hatina upenyu matiri. Unodya nyama yangu Anongodya nyama nounwa yaKristu ropa rangu neanomwa ropa une raKristu upenyu husingaperi. ane upenyu Ini ndichamumutsa nezuva rekupedzisira. Aleluya, aleluya, aleluya. Uri kumhanya, uri kumhanya. Aleluya, aleluya, aleluya. Amen. Aiwa, ndo zvakanaka kuti basa raMwari kunze kuita sei? Kupera. Kufamba nekuti tiri kumashure. Aleluya. Amen. Asi ndoda kuti asi ndoda kuti uri dhumenezi. Aleluya. Amen. ZvaMwari zvinonakidza kune vanozvifarira, kune vanoda Mwari, asi vanoda, asi vana vaSatani ivapa vanogumbuka. Dai vapedza. Aleluya. Amen. Tadya taenda. Satani anati wobvumai manje. Matenga. Imbirai Jehovha, farirai Mwari. Mwari. Nekuimba kwakanaka. Kuimba kwakanaka kune udzamu. Haleluya. Ona vava vana baba vako vakuchema nenguva nani? Unoona vakomana vanhu ngavanamate nekuti kudenga kune nzvimbo iriko yakagadzirirwa vanhu kunzi ani nani anenge anamata achaona upenyu husingaperi. Haleluya! Ikoko hakuna nekufa, inzvimbo yakanaka basi. Haleluya! Semufambi wepanyika. Haleluya! Ndoda kuzorora. Haleluya! Chionzoro panyika panapa hapana zororo. Haleluya! Munoenda kumabasa munodii, munochema, munodii. Haleluya! Haleluya! Hapana zororo panyika, asi zororo riri kudenga. Haleluya! Ona Amen. Zororo ndori kumusoro kudenga. Saka zororo iroro ndonzvimbo yakanaka iri kunzi vanhu ngavanamate. Kana vachinge vanamata vachazowana zororo rakanaka. Amen. Unoona Amen. Tenda rapinda tori pungwe chaiyo. Torora pano. Chakurara pano. Zvichaizvo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Kurara Mwari. Avandorara pano. Vanofara chando. Haleluya, haleluya. Amen. Yofamba. Ndumeni 53 number. Yes. Jesu akati kwavari, Jesu ari kuti kwamuri, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvirokwazvo zvirokwazvo, Ishe ari kuti kwamuri, kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu kana musingadyi muviri waIshe nokunwa ropa rake, nekumwa ropa raKristu, kuna upenyu mamuri. ah, tina upenyu matiri. Unodya nyama yangu Anodya muviri waKristu nokunwa ropa rangu, nekumwa ropa raKristu, upenyu usingaperi. ane upenyu Ini husingaperi. ndichamumusa nezuva rekupedzisira. Iye Ishe achaona muviri wake Nokuti nyama yangu ndizvo zvokwadi, ndumeni, nokuti nyama yangu ndizvo zvokudya zvezvokwadi, nekuti nyama kana kuti muviri waKristu ndozvekudya zvezvokwadi, neropa rangu nokunwa zvezvokwadi. neropa raKristu ndozvekumwa zvezvokwadi. Unodya nyama yangu nounwa ropa rangu, Anodya muviri waKristu nekumwa ropa rake, unogara mandiri, anogara muna Kristu neni maari. naiye Kristu maari. Baba vapenyu sezvavakandituma, Baba vapenyu vari kumusoro kudenga neni ndichararama naBaba. sezvavakatuma Ishe Jesu Kristu. Hamba. Saizvozvo Yes. unondidya uchararama neni. Saizvozvo anodya muviri waKristu achararama. Ndicho chingwa chakaburuka kudenga, Ichi ndicho Jesu ndo chingwa chikaburuka kudenga. kuita samadzibaba akadya akafa. Yes. Unodya chingwa ichi Anodya uchararama nekusingaperi. anodya muviri waKristu achararama nekusingaperi. Wakareva zvinhu izvi musinagogi achidzidzisa paKapernaume. Haleluya, haleluya. Amen. Ndosaka tichiita Paseka. Kudya kwamunoita muviri waKristu. Ishe adoona muviri wake mukati mamunhu. Aiya achakumutsai. Haleluya. Amen. Zvinoitira kuti tigozomutswa nezuva rekupedzisira. Anodya nyama yaKristu neanomwa ropa rake. Haleluya. Amen. Ane upenyu husingaperi. Haleluya. Ndosaka tichiita mutambo uyu kuitira kuti tigare tikazvigadzirira nekuti hatizivi musi unouya musi unouya Ishe. Haleluya. Ishe sezvaakareva akati garai makagadzirira, saka tinogadzirira tichigadzirira mitambo yakatarwa naMwari kuti Ishe paanozouya anotisvike anosvika zvine chombo zvakanaka. Haleluya. Amen. Ndosaka tichiita mutambo uyu. Tanga tatononoka. Haleluya. So senguva Ishe yaigona kutouya tisati tauita, yaigona kuzova mhanga kwatiri. Haleluya. Saka zvakanaka saizvozvi Ishe azotitendera taitirwa nyasha. Vamwe izvozvi havachatouiti, vakuti hazvigore mune zvakaita sei zvapfuura. Asi akafa munhu akadaro ava nomutswi nezuva rokupedzisira. Haleluya. Amen. Kungojamba gore rimwe chete basi yatova mhosva kuna Mwari. Haleluya. Amen. Saka tinokutendai ndotenda nenguva yakafanira naizvozvo nai tisati kupedza nguva yavanhu totenda kuti mufundisi vamashidi vakuuya ubva vaita imwe vhesi. Haleluya. Amen. Tobva tachiita sezvakarohwa nani naMwari. Haleluya. Amen. Kana Jesu aripo. Zvinhu zvose zvakanaka. Kana Jesu aripo, zvinhu zvose zvakanaka. Zvose zvakanaka, zvose zvakanaka. Inotaura zvamunoda. Zvose zvakanaka. Inotaura zvamunoda. Zvose zvakanaka. Zvose zvakanaka. Zvose zvakanaka. Zvakanaka. Zvose zvakanaka. Zvakanaka. Zvose zvakanaka. Zvose zvakanaka. Zvose zvakanaka. Maizano yako baba. Kunge kulungile. Mailando yako baba. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kulungile. Maizando yako baba. Kunge kulungile. Maizando yako baba. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Kunge kulungile. Amen. Haleluya. Ngatigarei pasi tibate vana vedu nai. Sunday yanhasi yasiyana nemamwe maSundays. Vana ngavagare pasi. Kunyange vaine nharo vane kashamu kavo. Haleluya. Amen. Vana ngavagare pasi. Vaimbi kana muchiimba imbaiwo zvinoenderana netaimu nai. Kuitira kuti tikasike kupedza nekuti tagara tanonoka kudhara. Amen. Haleluya. Amen. Rugarei kwamuri mapositori. Amen. Vakagarira kuenda kudenga. Haleluya. Amen. Vakagarira kudya nhaka yeushe hwaMwari. Haleluya. Tinokudza Ishe Muponesi. Amen. Aiwa, kurisa vachingoramba Mwari vhangeri kwete wazokwadzwa nenguva nekuti kwazo dzaenda. Zvoda kuitwa zvinhu zvakadii? Zvinhu zvakawanda. Ndinokukwazisai mose mumbiri yaIshe yedu Jesu Kristu, iye Muponesi akatipa upenyu. Vana Kunyange vachichema ngavabatwe vari ipapo. kashamu yake. Vane kashamu kavo kadiki kekurohwa nako, nekuti vhangeri inoti mukasarova vana hamuvadi. Asi baba vanorova vana kana amai vanorova vana vanoda vana vavo sezvavanoita ivo. Mwari vanotirova neshamu yavo yenzara. Paya paunomboona uchishaiwa basa paya, ishamu iyoyaya. Mwari angada kukuona kuti unomira navo here kana kunopesa vana kun'anga. Kuromba. Ubva vanotora chikwambo. Haleluya. Saka kutambudzika nenzara ishamu yaMwari. Vanorova mwana wavanoda. Munhu anongoita zvinhu zvake mutserendende, munhu iyeye haatodiwe naMwari. Atukwa kare. Zvinoita makwidza, zvinoita machi matero. Ndo kunonzi kunamata Mwari. Vana amai, ndinokutendai nekutungamirirana kwenyu kwebasa ramakaita. Haleluya. Amen. Paseka yegore rino yasiyana negore rapera, negore rapera maseri. Yakarongeka zvakanaka. Tarirai zviri kumberi kwedu. Tarirai cheke yacho yakavhara vhara iyi. Yakangonaka naka also. Tare tukamu twacho turipo. Aire, tasai maglazi acho. Zvakarongeka. Tasai madhishi acho. Amen. Zvakadii? Zvakarongeka. Zvinhu zvakarongeka. Haleluya. Amen. Tarisai jira racho. Zvinhu zvakadii futi? Zvakarongeka. Ah, Mwari ngavakuitire zvakanaka. Vaomberei futi. Ndinokutendai neutungamiriri hwenyu. Makarongana zvinhu mukaita chinhu chakanaka. Haleluya. Zvirambe zvakadaro nhai. Tinozviziva kuti panoitwa zvinhu kune vanotorwawo mukati menyu imomo. Munorwisana futi. Haleluya. Asi kubatana nerudo zvinhu zvakadii? Zvakanaka. Zvinhu zvakanaka. Ah, makaita zvinhu zvakanaka vana amai. Mwari ngaakuwedzerei pamakabvisa kuitirawo kuti vamwe mozobatanawo nevamwe. Haleluya. Hatizivi vamwe vakaita mese kana kuti pane vamwe vakaitawo asi kana vese havana kuitawo wozoitawo nechii nevamwe ka ndozvinongodiwa naMwari. Haleluya. Ndakakutaura ndikati kunamata hakusi ku Eh, kungopfugama chete uchichema nhamo yako nhai Mwari nhamo iyi inopera sei? Unogona kunamata gore rese ikasapera. Haleluya. Ikatowedzera nekuti rugwaro runoti vanazvo vachawedzerwa vasina vachatorerwa zvavainazvo zvopuwa kune vanazvo. Haleluya. Saka kushandira Mwari kunopa kuti uropafadzwe naMwari. Haleluya. Kune chembere yaigara mutemberi yainzi Ana aingogara mutemberi achitsvaira tsvaira achirumbidza Mwari yaigara irimo. Saka takanzwa kuti makasona sona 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 mutemberi yaMwari ndochembere dzatoona idzodzo. Chembere dzakanaka mutemberi yaIshe. Eh, haleluya. Dzomberere maoko chembere dzedu. Chembere omberere maoko chembere dzedu. Kwasara kuti vana baba muione kuti chechi haina ana amai chete ina ana baba ona iri kuzvayakaita kubatisa kwairi kuita vanhu hausi kugona kuti vaone pogara pakadii pakanaka. Saka vana baba tichamira mira tiite sei tigadzire chechi yedu vanhu vanamate zvakanaka. Haleluya. Amen. Tinokudza Mwari pamutambo wepaseka yatiinayo kuti Mwari ngavatiitire zvakanaka vakuitire zvakanaka mudye kuropafadzwa kwete kurohwa nai. Amen. Dangoti mhanye mhanye nekuti time yedu ishoma shoma. Mhanyai. Tavhura basa bhuku yaRuka 22 chapter 7 mukati mavara makuru aripo paseka nechirayiro. Chinja henyu. Paseka nechirayiro. Paseka iyi haisi kungodyiwa chete. Iwe haidyiwe kunakidzwa kana testi. Unogona kudya asi ukazonotaura wakumba kwako kuti zvazvisinganaki watorohwa. Saka ndagara ndakurayirai nekuti munogona kuzotesta moti zvine utsi kana kuti zvinovava kana kuti hazvigutise. Vhangeri inototi ibvai makadya kudzimba dzani dzenyu dzenyu. Asi makore anotevera tichatobika pachechi vanhu vazodya voguta vozodya vakadii vobva futi vadya kumba kwavo futi. Ndozvotaura mashoko aMwari. Haleluya. Saka muzive zvamunotaura kana mabva pano mazodya muziva zvekutaura nekuti tinavo vakangoti vapedza kudya vakarohwa neshamhu vamwe vakaisa mari kuakaundi isiriyo makore apfuura vabva papaseka vamwe vakarohwa nematambudziko akawanda vamwe vakaita hondo kudzimba dzavo vapedza kudya paseka iyoyi. Saka muviri waJesu neropa raJesu Kristu na vatumwa vokudenga vatozvigamuchira vakazviropafadza. Saka chatoo chishamiso chiri pakati pedu. Amen. Mhanyai Tichandura magwaro edu toenda kubhuku yaJohani chapter 13 mavara makuru aripo. Anoti chii? Jesu unoshambidza tsoka dzavadzidzi vake. Jesu anoshambidza tsoka dzevadzidzi sezvamaitirwa vana veJerusarema. Munogona kutadza kuziva kuti ko sei tanga tichigezeswa tsoka dzedu. Zvinomborevei kuti tigezeswe tsoka tisati tadya muviri waIshe wedu Jesu? Nekuti ivo Ishe vakatogezesa zvirokwazvo vana Pita, asi vachizovataurirazve kuti vana Pita, hamunzwisise zvandinokuitira izvi, asi muchazonzwisisa panguva inotera mozozviitirawo vamwe. Haleluya. Saka tinokuitira izvi. Kuti muzova vakanaka. Zvino manaka, manatswa, mave vakarurama panguva ino iyi. Moramba makadaro. Areruya. Maregererwa zvose kudarika kwose naIshe wedu Jesu. Areruya. Makati. One number yoti. Yoti chii? Zvino mutambo wePaseka usati wasvika. Mutambo wePaseka wokuti vaidye usati wasvika. Jesu wakaziva kuti nguva yake yasvika. Ishe vakaziva kuti nguva yavo yasvika. Kuti abve munyika ino. Kuti vabviswe panyika. Vaende kuna Baba. Kuti vaende kudenga. Zvaakanga aida vanhu vake vaiva munyika. Ishe zvavakanga vachida vanhu vakanga vari panyika. Wakavada kusvikira pakuguma. Haana kuvaramba asi akavada kusvika pakuguma. Zvino vakati vorayira. Zvino vakati vorayira. Dhiabhorosi atoisa mumwoyo maJudhasi Iskarioti mwanakomana waSimoni kuti amupandukire. Dhiabhorosi akanga atoisa mweya wakaipa muna Judhasi Iskarioti kuti azopandukira Ishe. Jesu achiziva kuti Baba vakamupa zvinhu zvose mumaoko ake. Ivo Ishe Jesu zvavaiziva kuti Baba Vakatovapa zvinhu zvose kuti zvive mumaoko mavo. Uye kuti wakabva kuna Baba. Kuti ivo Ishe Jesu vaiziva kuti vakatobva kuna Mwari. Uye kuti unoenda kuna Mwari. Vaizivazve kuti vakabva ikoko asi vanoendazve kuna Mwari. Akasimuka pakurayira. Vakabva vasimuka pakurayira. Akabvisa nguo dzake. Vakabvisa nguo dzavo. Akatora mucheka. Vakatora mucheka. Akazvisunga muchiuno. Vakazvisunga muchiuno. Zvino akadira mvura mumudziyo. Vakadira mvura mumudziyo. Akatanga kushambidza tsoka dzavadzidzi vake. Vakagezesa tsoka dzevadzidzi vavo sezvamaitirwa. Akadzipisika nomucheka. Vakadzipukuta nomucheka wamanga muchipukuta nawo. Akazvisunga nawo. Vogona kuti ko sei vatishambidza, ko sei vatipukuta tsoka dzedu, vadii kutisiya takadai, zvinomboreva kuti kudini? Asi Ishe anoshambidza tsoka dzavo obva adzipukutazve nomucheka. Ndomucheka watakatengerwa naana amai. Ah, makore apfuura taitongocheka ojira tangocheka, asi this time ah, ameno vaomberere kuti maoko. Amen. Ndokutaura chokwadi ati vari kuputa nemucheka mutsva uyo urapo manyatidzi. Alright. Six number. Okay. Akasvika kuna Simon Petro. Jesu akati agezesa vamwe, paine mukomana anga ane musoro wakaoma uyo akanga achinzi Pita aida kunzwisisa kuti zvinorevei. Iye akati kwaari, Akati kudii? Ishe, imi munoshambidza tsoka dzangu kani? Ishe, imi munoshambidza tsoka dzangu kai kana kuti asi? Haleluya. Akabva avabvunza, ndiyo nzira, ndiyo nzira imwe chete yatakafamba nayo. Ngandiareke simba. Ndiyo nzira, Ndiyo nzira. varume, imwe chete yatakafamba nayo. Ndiyo nzira, Ndiyo nzira. Baba, imwe chete Oh, yatakafamba nayo. Ndiyo nzira, Ndiyo nzira imwe chete. Oh, yatakafamba nayo. Ndiyo. Ndiyo nzira, Ndiyo nzira. Hama, imwe chete Oh, yatakafamba famba nayo. Ndiyo. Ndiyo nzira, Ndiyo nzira imwe chete Oh, yatakafamba nayo. Ameni. Murayiro waIshe. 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 Vakavarayira ivo vanhu vose kuti vafambe. Zvakanaka. Vakavarayira. Vanhu vose kuti vafambe Takavarayira. Vanhu vose kuti vafambe zvakanaka. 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 Kana Ishe vachinge vakubvunza, ndozvatinongotaura takavarayira vanhu vese ivava, vana veJerusarema, takavarayira kuti vafambe zvakanaka, asi vakaramba. Amen. Takaudza nhau dzekurukwa, vakaramba vachirukwa nekuti vakaramba kuteerera zvatakavarayirawo, zvamakati tivarayire. Amen. Takavarayira kuti varege kupfeka matirauzi, asi vakaramba. Amen. Takavarayira kuti varege barika sezvamakara mushoko renyu, asi vakati zvaranai muwande, vachiwanza vakadzi kwete vana vanyako. Six number. Amen. Akasvika kuna Simoni Petro. Akabva asvika kumukomana wenharo. Akati kwaari, Akati kudii? Ishe, Naishe, imi munoshambidza tsoka dzangu kani? Hazvingaitika kuti mundishambidze tsoka dzangu imi. Jesu akapindura, Jesu akapindura, akati kwaari, akati kwaari, Chandinoita hauchizivi zvino, Kuita nhau yandakuita pano hauizive, asi uchazvinzwisisa Vatete, nhau pashure. yamaitirwa yamungaizive, asi muchazoinzwisisa panguva inotevera, maakudenga, maakubvunzwa. Petro akati kwaari, Petro akati kwaari, Hamungatongoshambidzi tsoka dzangu. Aiwa, zviitika kuti imi Nokusingaperi. Nokusingaperi musandigezesa, hazvina kufanira kuti imi mundishambidze. Jesu akapindura akati, Akati kudii? Kana ndisingakushambidzi, Imi kana musingashambidzwi, vana veJerusarema, hauna mugove neni. Hamuwani mugove muna Jesu. Manzwa kuti zvinorevei? Mazvinzwa kuti zvinorevei? Mamuchiziva kuti zvinoreva kudai here? Haleluya! Mene ipapo. Jesu akapindura akati, Ndokupindurai. Kana ndisingakushambidzi, Kana tikasakushambidza, zvinoreva naIshe Jesu, hamungawani mugove kumusoro kudenga, munenge makafira pasina panyika. Manya. Simoni Petro akati kwaari, Iye Peter nenharo dzake akabva ati chii? Dzirege kuva tsoka dzangu dzoga, asi namaoko angu nemusoro wangu. Chiregai kundigeza makumbo chete, asi ndoda kutogeza namaoko nemusoro. Haleluya! Kutenda kwainetsa kuna Peter. Manya. Jesu akati kwaari, Jesu akati, wakomana, mukomana uyu, wakashambidzwa muviri wose, iwe wakatoshambidzwa muviri wose kare, unofanira koga kuti ushambidzwe tsoka dzake. Chakungodiwa chete kuti uone nhaka kudenga kushambidzwa tsoka dzako. Zvino wanaka kwazvo. Handi wakabhabhatidzwa here iwewe? Imi makanaka, Zvino zvamageza tsoka dzenyu, manaka iko zvino. Asi hamuzi mose. Aleluya! Asi hamusi chii? Mose. Tine vanhu veJerusarema vasingauyi kuPaseka. Vanondishamisa. Amen. Inhume. Nerimwe divi zvine kumhura Amen. Inhume. Kuti hazvingaitwi nevanhu vakadai, kana ndakatarisa kudii kwangu ini. Asi Paseka iyi unozvidemba musi wokupedzisira. Amen. Aleluya! Nekuti kana uchienda kubasa mvura ichinaya, musi wePaseka hauuye kuchinhu chinoitwa kahwani pagore. Unoziva kuti vane mwedzi mingani kuti gore ripere kuzosvika pane imwe Paseka? Unokwanisa kungofa asi kwaunoenda hakuna. Aleluya. Manzwa muprista wamachingura achiparidza kuti Zvanzi zvirokwazvo ani nani asingadye muviri wemwanakomana haana umambo kumusoro kudenga. Ndobva zvanzi futi kana mukasatogezwa tsoka dzacho hamutowani futi mugove kudenga. Asi kune vanhu vari kuvangonona mumagumbeze izvezvi. Zvimwe zvinotaura kuti ndiri kushora vanodyisa paseka yacho. Zvimwe zvine kutaura kuti paseka haina basa. Hachisi chinhu. Zvine kumhura mukati. Nekuti hakungagarike kakumba kana kuine mutambo wapi waJesu une upenyu. Dzingava here hope? Kune ane shungu kwazvo kudai asvika pano vari kunzvimbo dziri kure. Ndakambokutaurai kuti kune vari kuti ana baba. Uyai mutipe shoko kuti baba ndokutoti baba ikoko kuMozambique. Asi vari mudhuze vanoramba shoko irori. Alright, mhanya hako munyoresa. 11 number. Eh. Nokuti wakanga achiziva uyo waizomupandukira. Jesu aitoziva kuti pakati Saka akati, pane vanhu vanopanduka. Ndosaka akati hamuna kunaka mose. hamusirimi mose vakanaka vane Jerusarema, pane vakaipa. Mhanya. Manyai. Alright. Zvino wakati achishambidza tsoka dzavo, Vakati vachigezeswa tsoka, akatora nguo dzake, akabva atora nguo dzake akagarazve, ndokubva agara. akati kwavari, Akavataurira. Munoziva zvandinokuitira here? Mubvunzo. Munatso manzwisisa here nhai baba nhanikire? Ha? Baba Gurende, manzwisisa here? Tinotenda. Manyai. Ndimeni. Eh. Zvino vakati ashambidza tsoka dzavo, Vakati avagezesa, akatora nguo dzake, ndobva atora nguo dzake, akagarazve, akagarazve. akati kwavari, Akavabvunza. Munoziva zvandakuitirai here? Manzwisisa here zvandakuitai? Munozviziva here? Munondiidza mudzidzisi, Ishe. Imi munotiidza vadzidzisi, asi hatisiri Ishe. Munoreva zvakanaka Asi avo vakanga vari Ishe. Haleluya. Ndivo vatagarira pano Ishe wedu. Eh, ma. Munoreva zvakanaka nokuti ndini iye. Iye Jesu ndiwe Ishe. Zvino kana ini Zvino kana iwe Ishe. Ishe nomufundisi. Ishe nomufundisi nomudzidzisi. Ndakashambidza tsoka dzenyu. Saka zvigaro zvekunzi vafundisi hazvizongomuka zvingonzi ndezvekufunga kwevanhu. Zviri mumagwaro ani? Vafundisi nevachi nevadzidzisi. Kureva kutoti mufundisi haafaniri kuita mbavha nekuti akapiwa chigaro pamagwaro ani? AMwari. Handa kuti munoba zvomufundisi. Ndiri kungotaurawo seshoko rani raMwari. Mai mufundisi havafanirwi kuti vaite mbavha. Nekuti chigaro chavo cheo chaumai mufundisi chakabvawo kumagwaro. Haleluya. Inofanirwa kutendeuka. Manya. Alright. Amen. Eh. Zvino kana ini Zvino kana Ishe. Ishe nomudzidzisi. Ishe nomudzidzisi. Ndakashambidza tsoka dzenyu. Makagezeswa tsoka dzenyu. Munofanira kushambidzana tsoka dzenyu. Ah, manzwisisa kuti hatisi kuita zvemusoro wedu. Zvino kana Ishe vakagezesa vadzidzi ava, nesuwo tinofanira kuti tikushambidzei tsoka dzenyu kuti muzowane mugove kudenga. Vana amai vangu naye. Amen. Manyai. Ndakakuratidzai makwara. Takatozviratidzwa izvi kare. Kuti muite imi sezvandakakuitirai. Tizozviitira vamwe sezvatakaitirwa naIshe. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndoti kwamuri. Muranda haazi mukuru kuna ishe wake. Muranda haasiri mukuru kuna ishe wake. Uye wakatumwa mukuru kuna wakamutuma. Zvino wakadii mutumeni? Mutumeni babo. Muranda haazi mukuru kuna ishe wake. Muranda haasiri mukuru kuna ishe wake. Uye wakatumwa mukuru. Wakatumwa mukuru kuna akamutuma. Ndizvo zvinotaurwa apo munyori dzokorodzai. Uye wakatumwa iye wakatumwa mukuru eh. kunashe wake. Mutumeni mutumeni pamashure muchani. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Muranda haazi mukuru kuna she wake. Muranda haasiri mukuru kuna ishe wake. Kureva kuti muranda zvakangofanana nemi, hamungati mukuru kuna bhosi wamunoshandira. Ndo zvinonzi varanda. Varanda vashandi. Aleluya. Mayatini. Uye wakatumwa mukuru kuna wakamutuma. Wakatuma mukuru kune akatumwa. Yeah. Aleluya. Amen. Akatuma mukuru kuna akadii? Hatingazoti takatumwa tiri mukuru kuna Jesu. Kwete, hazvigoni kudaro. Asi iye Jesu ndiye akatuma. Saka iye mukuru kune akatuma. Manyanyore. Kana muchizviziva izvi, Kana maziva izvozvi, makaropafadzwa kana muchizviita. Makaropafadzwa kana muchizviita. Handirevi imi mose. Hakutauri imi mose. Ini ndinoziva avo vandakasanangura. Ah, mazvinzwisisa. Makadii? Makasanangurwa. Satani apinda nekumaiki. Haleluya. Because akarwa nesu nekusingaperi. Haleluya. Haleluya. Satani apinda zvine nekumaiki iri on. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ndatenda hangu. Ndisatani. Haleluya. Iri on asi iri kuramba kutaura. Taborozi nyoka raSatani. Ari kuziva kuti vana vakupiwa upenyu hutsva pagore nyuwani. Unenge wakunzi ndo nyuye yako iyi. Haleluya. Inzwa vatendi, vana vaMwari. Paseka iyi ine zvainoreva mamuri muropa renyu. Haleluya. Muri vana vaMwari wokutenda, makatopiwa simba. Simba ramakapiwa ndiro rekuti muve vana kwete varanda. Haleluya. Vanokuitai varanda varungu venyu kumabasa, asi kuna Mwari muri chii? Muri vana. Famba tinzwe munyori. Mike ndokubatira mberi. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Manyai. Handireve imi mose. Atauri imi mose. Ini ndinoziva avo vandakatsanangura. Iye Ishe anongoziva imi vamakatsanangura badzi. Gwaro rwuitike. Kuti zvakarehwa mumashoko zviitike runoti. Unodya chingwa changu. Amen. Anodya chingwa ichi ha. Ndati vanhu vamboita inonzi attention naika. Amen. Vanyatsonzwisisa. Mudhumeni pane anodya chingwa kuti munzwisise kuti izvi hakuna chechi inofanira kurega kuita chinhu chinonzi paseka. Ukaona chechi yakadaro haisi yaMwari. Siya. Handirevi imi mose. Handitauri imi mose. Ini ndinoziva avo vandakatsanangura. Iye anoziva vake vaakatsanangura. Asi kuti rugwaro rwuitike runoti. Kuti zvakanyorwa mumagwaro zviitike zvinoti. Unodya chingwa changu. Anodya chingwa chaJesu. Wakandisimudzira. Akasimudzira. Chitsitsinho chake. Akasimudzira chitsitsinho chani? Chake. Mani. Kubva zvino ndinokuudzai. Kubva iko zvino ndokutaurirai. Zvaitika. Zvisati zvaitika. Kuti kana zvichiitika. Kana zvozoitika. Mugotenda kuti ndini. Tendai kuti ndiJesu. Matendere kuti chingwa ichi ndiJesu. Matendere kuti ropa iri ndiJesu. Mudhumeni futi apa pakutenda munyori waShe. Kubva zvino ndichakuudzai zvisati zvaitika. Kubva izvezvi takutaura musati maidya. Kuti kana zvichiitwa. Kuti kana maakuidya. Mugotenda kuti ndini. Muzotenda kuti ndiJesu wamuri kudya. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Ndokutaurirai. Unogamuchira. Anogamuchira. Wandotuma. Ano imi kana muchigamuchira isu takatumwa naMwari. Unogamuchireni. Ah. Anogamuchira Jesu. Nounogamuchireni. Anogamuchira Jesu. Unogamuchira wakandituma. Anogamuchira wakatuma. Muwanzi mukona channel iri papo. Jesu akatumwa naMwari. Jesu atumwa naMwari. Iye anobva atumawo isusu. Haleluya. Amen. Saka imi kana muchigamuchirawo Jesu, kuvati nesu munotigamuchira. Basa takatotumwa nani? NaMwari. Mutumeni futi kekupedzisira. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Ndokurayirai. Unogamuchira wandinotuma. Kana muchigamuchira iyesu takatumwa naMwari. Unogamuchireni. Munogamuchira Jesu. Nounogamuchira ipapo. Kana zvirati kana musingatigamuchiri. Jesu hamusi kumugamuchira. Haleluya. Sakura kuti imi mukasagamuchira vatungamiriri venyu vanokutungamirirai nekuvaremekedza kwete kuvanamata kura kuti Jesu hamusi kumudii. Vatungamiri munongovaremekedza chete nekuvagamuchira. nekuvaona sechinhu kunyange ari marombe. Haleluya. Alright, manyatidze. Nounogamuchira ini anogamuchira Jesu unogamuchira wakandituma anogamuchira Mwari akatuma Jesu. Right, ndakumhaika vhesi kadiki kekupedzisira kakananga nezvozvo izvi tobva tadya. Haleluya. Vakaigadzirira mai Latisha. Manya itenze nyora. Toenda kutsamba yekutanga yavaKorinde. Ndasora huko mchana mchana tichienda. Manya. Chapter 11. Chapter 11. 17 namba mukati. Inoti kudii? Mavara makuru aripo. Anoti chii? Tsika dzakafanira patafura yaShe. Tsika dzakafanira paiyo itafura yaShe yatiinayo. Manya. Zvino kana ndichikuudzai izvi, kana ndakukuraira izvozvi izvi, handikurumbidzii, hatikurumbidzii, nokuti hamuunganiri zvinopfuura nokunaka, hamusi kuunganira zvinhu zvinopfuura nekunaka, asi zvakaipa, asi zvakaipa. Nokuti shoko rokutanga, shoko rokutanga, kana muchiungana mukereke, kana maungana mukereke, ndinonzwa kuti kupesana kuripo pakati penyu. Ndinotonzwisa kwazvo kuti munopesana kunyanya kuna ana amai. Pamwe ndinotenda kuti ndizvo. Ah, ndotendawo kuti ndizvowo nekuti kune vamwe vasingadi kutungamirwa naana amai vada kutungamira. Manya. Nekuti dzidzi handizvo here nekuti nhau inopa kuti vanhu vanetsane kuna ana amai pamwe pacho kudzikisirana kusaremekedzana manzwa kuti anogamuchira mutungamiriri wake hazvinei kuti kuna ana amai kana kuna ana baba anogamuchira jesu akamupa basa iroro ukasagamuchira anokutungamirira kuruwadzano rwako kureva kuti jesu hausi kumugamuchira kana wagara kumba amen manya Nokuti dzidziso dzakatsauka. Pane dzidziso dzimwe dzakatsauka pakati penyu. Dzinotopiwa kutodzimbowanikwa pakati penyu. Kuti avo vakatendeka. Kuti vanhu vakatendeka. Vaonekwe pakati penyu. Panoonekwe vanhu nokuti samuchava chavaprofita enhema. Kuti tione vaprofita vaMwari chaivo. Kotombounzwa usama dzidziso dzakaipa dzinodii dzinowanikwa pakati penyu kuti vakatendeka vaonekwe. Manya. Zvino kana muchiungana pamwe chete, kana taakuungana pamwe chete, hakuzi kuti mudye chirayiro chaShe. Yes. Chirayiro chii nhai apostle? Handicho chero ichi. Kana tichiungana pakereke yaShe, hakusiri kuti tidyere chirayiro chaMwari, muviri waJesu neropa rake. Sandizvo here zvatakaunganira? Amen. Manyai tenzi. Nokuti kana modya, kana taakudya, mumwe nomumwe unotangira vamwe kudya chirayiro chake. Kune dzimwe nzvimbo anototangira vamwe kudya. Izvozvo hazvidiwe pamurayiro waMwari. Ndokusaka amwana zvatinonokerei kuita kune vanononoka nhasi mashaya acho aipera kunonoka vaingowana ichiita kunge ndachimboimbwa. Wayatizorori. Mumwe une nzara Pane vamwe vane nzara here pakati penyu? Mumwe ane nzara. Vaya. Mumwe unobatwa. Mumwe akatodhakwa. Zvidhakwa zvirimo here umu? Varatidzi. Ko hamune dzimba kwamungadyira nokunwira here? Hamuna here kumba kwenyu kwamungabika sadza namatemba nemavheji mukadya mukauya zvenyu makaguta kuchirero chashe? Kutoda une nzara makuti ngaikasike kupera ndiende. Unodyira kurohwa iyi. Ndokutaurira. Areva. Vanya. Munozvidza kereke yaMwari. Mazvinzwa? Hanzi munozvidza kereke yani? Kuzvidza ndokushora kereke yaMwari. Manya tinzwe. Muchinyadzisa avo vasina chinhu here? Mubvunzo. Muchinyadzisa avo vasina kana chinhu vanoshayiwa. Zvichateiko kwamuri? Mwari otoita sei kwamuri? Ndingakurumbidzai here? Mubvunzo. Mungarumbidzwa here naMwari? Handingakurumbidzii. Zvakadaro. Kwete, havangakurumbidzii. Nokuti ini nekuti ivo ndakagamuchira kunaShe icho chandakakupaiwo. Takagamuchira kunaShe ichochi chatakukupa iwo. Kuti Ishe Jesu, kuti ivo Ishe Jesu neusiku hwaakapandukirwa, Pasika yaifanirwa kunge ichiitika usiku, asi nekuda kwenhau idzodzi dzekuungana ungana takati aiwa hatingarambi tichidhonza kuti chirwere chisvike chapera kana kuti tizotanga kurara tamapungwe tikati ngatiite izvo nezuva raakadii raakamuka. Zvino mudhomeni Ishe nezuva raakadii usiku hwakadii? Ishe Jesu neusiku hwaakapandukirwa, Ishe Jesu nomusi watengeswa naJudhasi vakatora chingwa, right zuva raakapandukirwa vakatora chingwa. Akati aonga. Vakati vachinamatira. Akachimedura. Vakabva vachimedura. Akati. Akati kudii? Ichi ndio muviri wangu unomedurirwa imi. Ah, hausi wangu inini. Asi uyu ndio muviri waJesu unomedirwa iyemi. Zvambotaura parugwaro rwokutanga zvataura zvekuno kuna vaKorinde kuti muzive kuti ichokwadi. Manya. Itai izvi muchindirangarira. Itai izvi muchindirangarira. Kana zvikanzi chinhu ngachiito chirangarirwa, zvakangofanana nebirthday remunhu, hariitwe every day, rinoitwa gore negore. Saka isu torangarira Ishe wedu gore negore. Paseka hachisi chinhu chavangochipa chipa chinodyiwa every day. Toti varume takukaita pasika wiki rino, ngatiitei futi wiki rino futi, ngatiitei futi imwe pasika. Izvi zvinhu zvinosvitswa kudenga, zvosvika kuchigaro chaMwari kumusoro kudenga, zvotoropafadzwa kudenga, moya mozodya. Arereya mayatidzi. Saizvozvo. Saizvozvo. Vakati vapedza kurayira. Vakati vapedza kuvarayira. Akatora mukombe akati. Vakabva vatora mukombe, sezvatorwa mukombe vakati kudii? Mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Ah, mukombe wamakatarisana nawo imi mune maziso akatarisa kutebho imi, isungano itsva muropa raJesu. Iye yamakatarisa mese kudai so iyi udheni ivavo. Mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Mukombe wamakatarisana nawo imi vana Jerusarema itsva ndiyo sungano itsva muropa raJesu. Hachisingori chingwa kana mazee, isungano itsva muropa raIshe wedu Jesu. Manzwa here vamataire? Ndatenda hangu manyai. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa. Ko vasingadye mapaseka vanoita sei? Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira, kwete kunwa doro asi kunwa ropa iri. Nekuti ndakasina kune imwe paseka kune imwe chechi, vakuru vechechi vakatenga makoti madoro anodhaka aya, zvikanzi, "Bishop, nenge ndazodhakwa iko zvino." Pedzisai basa. Ichipedzisai basa, ndipe futi rimwe bhodhoro ndimwe. Vanotoenda mubhawa kunotenga ne ivo bva adira vana tushoma shoma, ivo voita kunwa waini isina kudhailotwa. Wodhakwa. Onwa madoro, odhakwa dza baba Zekias, nadhakwa. Taingoti ndo paseka yacho iyoyi yavakanga vachidhakwa mastreet ariko, raitovhurwa so, vachivhura vari muchikona so, vakuru vekereke vachiudzatsa wawa papaseka yaJesu. Vanyatidzwe vakanzwa kuti waini, vakafunga kuti waini, kutonotenga mubhawa. Kana yakuduzira kunzi zvibereko, iye anoti zvibereko zvechii? Zvemuzambiringa. Zvemuzambiringa. Magrapes. Magrapes. Anotanhwa obva asvinwa. Anotanhwa obva asvinwa, ndiwo aya muri kutonwa iwaya. Manyatidzi. Nokuti nguva dzose. Nekuti nguva dzose. Kana muchidya chingwa ichi. Kana muchidyawo chingwa ichochi. Kana kunwa mukombe uyu. Kana muchinwa mukombe uyu. Munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Taifanirwa kuora pano tichiparidza zverufu rwaIshe kusvikira vachiuya. Kutambudzika kwavakaitwa panguva dzeusiku, vachirohwa nekusvipirwa mate kumeso, asi havana kana munhu wavakatuka, havana kana munhu wavakarova, asi vakangoti, "Sezvamareva, itai henyu kuda kwenyu." Amen. Tinoda vatendi vakadaro, vanoti kana chingwa chikadarika nepameso pavo, mazivo pasi, vakaona kuti ita henyu kuda kwenyu, idya henyu, kwete kukara. Amen. Kuti chadarikirei chine poloni. Areroya. Hatidi vatendi vakadaro. Hai, maziva kuti muviri wakadii, wakakosha. Aleluya. Manyatidzo. Naizvozvo mumwe nemumwe unodya chingwa ichi. Naizvozvo imi kana maakudya chingwa chimamweri. Kana kunwa mukombe waShe. Kana maakuzonwa mukombe wema wangu maidonheri. Nomutoo usina kufanira. Vanhu vakazonwa nemutoo usina kufanira, baba vangu, baba. Chava nemhosva Manzwa here, baba, baba Chitiga? Mukainwa nemutoo usina kufanira, ndosaka tapa vanhu nguva yekudi yekureurura. Tisati tadyazve, vanhu vachapfugama vonyengetera. Mukunyengetera kwenyu munenge muchireurura, murege kudyira kurohwa. Izvi munorohwa izvi. Haleluya! Nekuti Pauro unotaura nhau iyi nekuti yakatomboitika pakati pavo vachinge vadyisa paseka iyoyi, zvikanzi titori nevamwe vakarara izvezvi vari panhoo dzeurwere. Vakaidya nemutoo usina kudii, usina kufanira, vakarohwa neshamhu, Vakafirapo. Vakavamwe vakatofa, vamwe vakaiswa kunze kwemusasa, vari kurwara gore rese kusvika pasika inouya. Ipapo ukadedza muprofita, tinongoti shamwari, mirira kusvika Ishe wauya. Ruoko rwakabata apa rine simba, hatigone. Zvinenge zvaitwa naMwari muprofita abvise. Muprofita anobvisa zvaiswa naSatani chete. Manyatidzi. Zvino munhu ngaazviidze. Ah, mudhumeni wemashoko muchana munyori baba. Kana ukadya Naizvozvo mumwe nemumwe unodya chingwa ichi. Naizvozvo Kana kereke. kumwa mukombe wacho. Mchana mchana munyori wacho. Apake sefi. Aleluya. Naizvozvo right mudhumeni. Naizvozvo Naizvozvo mumwe nemumwe unodya chingwa ichi. Mumwe nemumwe anodya chingwa ichi. Kana kunwa mukombe waShe. Kana kunwa mukombe waShe. Nomutoo usina kufanira. Akainwa nenzira isina kunaka. Uchava nemhosva nomuviri neropa rake. Achapiwa mhosva pamuviri wake neropa rake futi kusvika pagore rinouya. Zvino munhu ngaazviidze. Chimbozvizamai. Kuti. Iwe rugwaro rwuri kudara nzirini. Vakomana iri basa wo. Matoenda kudhara here vatendi? Ngarifambere iri basa wo. Vana baba iri basa wo. Vana mai iri basa wo. Pasika ndiro basa wo. Pasika iri basa wo. Ruwadzano iri basa wo. Vamashindi iri basa wo. Vachamboko iri basa wo. Vamatavire iri basa wo. Vachitiga iri basa wo. Vamachingura iri basa wo. Zvino ruwadzano iri basa wo. Iraira komayera wo. Iraira komayera wo. Vaneleje basa wo. Vatenda afane mavo ine minzvenga manyaya ndipedze. Aleluya. Amen. Zvino munhu ngaazviedze manyatidzi. Nokuti unodya nokunwa Nekuti anodya nekunwa usinganatsi kunzwisisa muviri waShe, asinganzwisise kuti muviri waShe unorevei. Unozvidyira nokuzvinwira kurobwa. Ah, mutumeni ipapa asina taura. Unozvidyira nokunwira kurobwa. Ani naani anodya kuti dei atapira, dei yanaka, dei yawanda, ishoma, vati pakapiswa diki, anodyira kurohwa. Tukapu twavo ndwekunyima utwu. Hombe. Dai vatipa John P hombe. Vanodyira kudii mutumeni? Nokuti unodya nokunwa. Nekuti anodya nekunwa powaini. Asinzwisisa muviri wake. Asinganzwisisi muviri waIshe. Unozvidyira nokuzvinwira kurohwa. Anodya zvese nekunwira kurohwa. Nemhaka iyi vazhinji varipo pakati penyu vasine simba. Tichitaura kudai tine vamwe vari pakati pedu vakanga varipo pakati pedu vakanga vasina simba, vakapedzwa simba, vakarara, vakarohwa nokuda kwekudya zvisiri pamutoo, zvisina kukwanira papaseka yaJehovha, asi vakarohwa, vakarara, havana kutongorarama. Kuti vanorwara vazhinji vavete. Vazhinji vakaidya nemutoo wakaipa vari kurwara, vamwe vacho vakatomborwara, vamwe vacho vakarara. Mainzwisisa kana kuti pfungwa dziri kure? Vanoidya nemutoo usina kufanira vanoidyira zviro kwazvo kurohwa nokutukwa. Manyai. Nokuti dai taizviidza isu timene. Dai isusu vari kukudyisai taizviedzawo timene kuidya nemutoo usina kufanira. Hataizairobwa. Hataizairobwa. Zvino kana tichitongwa. Mubvunzo uyu. Kwete kuti hanzi hatirohwe ka. Hausi mubvunzo. Hausi mubvunzo. Tinoti nokuti dai taizviidza isu timene. Dai taizviidza kuzviidza. Hatizairohwa. Tichiita nekuda kwedu nekuda kwa. Tichiita nekuda kwedu isusu. Haleluya. Mabadzidzi. Dai zvinhu izvi taichizviita isusu nekuda kwedu nyama dzedu taitoidya pasika iyoyi takatodhakwa. Hataizairobwa. Hatazairohwa nekuti kuda kwani? Kwedu isusu. Mazviisa. Munhu anoita zvinhu nekuda kwake iye anozviita nekuti haarohwi. Asi zvino zvinhu zvino zvaJesu hatingakwanisi kuti zviite nekuda kwedu. Asi zvedu. Asi zvinhu zvedu kuti vai munyori vanzwise ipapo. Nekuti dai taizviidza isu timene. Dai taizviita isu timene nekuda kwedu. Hatizairobwa. Hatizairohwa isu. Asi manje zvino kana tichitongwa. Zvino kana takutongwa. Tinorangwa naShe. Kana tikazviita nemutoo usina kufanira, tinotongwa, tinorangwa naIshe. Kuti tirege kutongerwa kurashwa pamwe chete nenyika. Kuti tizorega, nekuti kurohwa kwatiri tichiitwa, kurohwa kuti tidzoke panzira yaani? YaMwari. YaMwari, tirege kuzotongwa nokuraswa paugomba kwenyika. Fambai. Naizvozvo hama dzangu, chinzwai imi, kana muchiunganira pakudya, kana maungana pakudya, miriranai. Tomirira, tizvo tikamirira ana Mujoma. Ana Mujoma aripi? Tingamirira. Tingamirira vamwe vasina kuuya namaikuka. Zvo tingamirira. Tinoimba kuti iye ndiwo atomirirwa wacho ivavo. Kuzi kuona pasikaiswa nguva dzese kudyiwa. Tazama tadii? Tamirira mutumeni ipapo. Naizvozvo hama dzangu. Inzwai hama dzangu. Kana muchiunganira pakudya. Kana taakutanga tidye. Miriranai. Tomiriranaka. Handi tamirirana here? Amen. Zvino tina vamwe hatichamirira here? Kwete. Tichiri navamwe pakati pedu vakafanira kuti vadye nesu here? Hatisisina vamwe vari pakati pedu vakafanira kudya nesu pasika. Isu tiri pano tisatenderwa. Vatoruza gore rino nevana gore rinouya. Hatingamiri kusvika mangwana. Munomira munhu ari kuJoburg. Aya. Manya. Kana munhu ane nzara. Chinzwai kuti muzive. Kana munhu aine nzara. Ngaadye kumusha kwake. Une nzara iri pakati penyu. Idyai kumba kwenyu mai. Kana munhu ane nzara. Zvino kana munhu aine nzara. Ngaadye kumusha kwake. Ngaabve adya kumba kwake. Kuti murege kuunganira kutongwa. Iyo kutozoti ndodyira kuguta. Unounganira kutongwa. Zvino mudhumeni kana munhu aine nzara munyori. Kana munhu aine nzara. Kana munhu aine nzara. Ngaadye kumusha kwake. Ngaatobva adya kumba kwake. Kuti murege kuunganira. Vaiziva kuti kune vanhu vanova vakarodza matumbu vachiti vachaguta. Sezvakaitika kune imwe pasaka taapedza takupiwa ma 2 liters nezvimodho tikaenda zvimwe takaisa muhembe. Aleluya. Takasvika pakunzi dzokorodzai. Zvino chinzwai kuti zvakasara zvinoitwa sei nekuti vamwe takazosvika pakudzokorodza paseka takadzokodza ndobva tadya ndobva taguta zvikanzi ichiripo dzokai futi ndobva tadzoka futi muringi tikaidya futi ndobva yaramba yakasara zvikanzi dzokai futi ndokubva tadzoka tikadya futi paseka ikasara muringi zvikanzi dzokai futi ah. tanga tiri vadika rereya ndobva taidya futi paseka iya tadya zvikanzi dzokai futi ndobva tadzokodza kwekupedzisa zvikanzi chiiye vochitouya nema2 liters takatanga kumedurwa zvimodho zvakakura sekapu iyi zvimwe zvikatanga kunzi dzamurai muise mapepa mutakure munazvo kudzimba dzenyu madringi akazara ma2 liter andikangane pasika iyoyo aleluya wash down papasika Takabva matumbu akaguta kupasika, asi vhangeri inoti ibvai makadya kudzimba dzenyu kana maunganira chinhu icho chichi manyatidza zvimwe zvakasara ndichazvigadzira kana ndichisvika. Musazotarisa kuti zvinosara zvinoendepi. Areruya, iyo hazvinei nemi izvozvo. Haleluya. Nekuti muchadya zvoperera pano. Iwe watodya muviri waJesu. Saka zvakasara nezvichasara ungava nebasa nazvo here? Handiti ukatoona zvatosara, chasara hauchisiri muviri. Panguva yawadya ndopawadya muviri, panguva yawana ndopawana muviri. Zvasara hauchisiri muviri, chinenge changova chingwa zvacho. Anenge angova mazowo zvawo. Saka zvakasara musazvitarisira. Ishe anozozvigadzira svika pakudzoka kwake. Haleluya. Saka Ishe bva akati ini handichaiti paseka iyi. Ndandine shungu kuramba ndichiita ndiinemi. Haleluya. Ishe vakanga vaine shungu dzekuti varamba achiita paseka iyi. Asi paseka yacho hayaizoreva chinhu. Dai vakaramba vari mupenyu. Haleluya. Amen. Saka anoti ini handichazoita futi kusvika yaitika muushe hwababa. Kureva kuti imi muri kuidya nhasi paseka iyi nekuramba muri pakutenda muna Kristu. Tine mutambo mukuru uchazoitwa kudenga. Mutambo uyu ndewepaseka wamunenge maakupembererwa. Kana ndakutaura kuti kudenga ndiri kureva panyika itsva inodii inouya, ndo chirayiro chichazoitwa muushe hwaMwari, kureva kuti mune paseka yamunozodya naJesu pamwe chete naye maakupembererwa kubva kwenyu panyika panapa. Aleluya. Ndiyo paseka yaari kuti handichazoidyi zvekuzosvika yaitika zvemuushe hwani hwababa. Aleluya. Saka zarurai mwoyo yenyu kuti Mwari wekudenga akuitire zvakanaka, tisangane nemuviri wani waShe Jesu. Saka panguva ino iyi tichangoti tipfugame tese, vanhu moita kurera kwekupedzisira. Aleluya. Kureva kuti vevhidhiyo motobisa vhidhiyo renyu tichiita zvebasa raMwari zvemuviri waJesu Kristu. Aleluya. Saka ngaribatwe iri basa wo vana baba iri basa ngaribatwe iri basa wo vana baba iri basa wo zvino ngaribatwe iri basa wo ngaribatwe iri basa wo